muungano wakatanga kuunganwa kana kuzochina nhasi mwari wakarudzwa kuzwa waita kuti nhasi vayavanga vosuka nyika kutenga kumbaziva kuti nguva yakatarirwa kusvika painoguma ingakwanisirwa kuti asingachapinganidzira kusvika pakuponesa zvokuungana kuya saka pakuzvitenda ezvotosvika tichitaura kudaiwa akukudzira kukuita sokusikana kuti zvokupange mwari wadzidzira rudo zvino zvakanakawo kuti kana mwari ane rudo nesu isusuwo takafanirwa kugona zvaanoda tovawo nerudo naye kuitirawo kuti iye agosunungukawo pakuitisawo zvakanaka kune shona isu tinganakirwa nokuitirwa zvakanaka asi mukudzosera toita zvinoshungurudza kuti tozoti iye woziva totizonyanya kurwadziswa kudarika zvatatii. Haleluya. Saka inini zvandandisira kuti ndiite nezvekuti nguva ingavhurwa sekutarwa kwayaita kuti efokasirwa kare kangu kana kuti mukugara kwangu ndine katifo kakaita kuti ndikanogara kutaura kungadandasi kunoreva asi kana nguva yakatarwa ndodawo kumanikidza denda gona kuti ndisviko panodawo chi kugare. Saka ndaida kuverengerwa Korinto wechipiri 3:2 ndozotaurawo zvandikada kutaura. Korinto wechipiri 3:2 mashoko patu iri muri madhi edu yakanyorwa mumwoyo medu inozikanwa nokurapwa navanhu vose. Rugare isusu takasumuka kubva kumisha takanga tine zvimwe zvaiti kana vanhu vachiona vainyunyuta pamusoro pedu takanga tine mwa magariro ataiita ekuti vatakavakidzana navo umwe musi vava vasingagoni kana kugoka moto patiri nekuda kwokuti hatisi vanhu vanoverengwa. Asi nhasi tauya kutora ruponeso etagona tisazoti kana todzokera toita kristu murei wenhema nokuti azvikristu vainoverengwa kuti ndisina kuita zvakanaka maara akanyorwa patiri akazimika hakuna ungagona kuvaverenga. Munhu ane meso asingaoni aneswa magirazi munhu iye ane meso echipameso nokuti haagoni kuona asina kuwedzerwa saka zvaari haazviverengeki. Isusu patiri panapa tadzitiri tsamba inoverengwa hativerengwi pamabhiya anonyadzisa. Mabhiya acho anoverengwa iwo ari achishavikisi anofadza kuramba uchiaverenga zvinototi waona anofanya kutodana umwe uye waone zvakanyorwa pano ndozochida kumbovakawo munhu iye yekuti wakadii. Nguva ndambotaura makuseni ndaita gonda chaipa kuti ndasumuka ndikataura pane vanhu vakavata saka ndanishakisa muzheve dzangu muzheve dzevanhu vavakavata vaya kuti dai ndagona kudzosera rimwe remanzwi ane andichifunga kuti hanzikwa kugare mukugara kwatakaita madzimai pamotaurwa nabhishopu wechokaya vati vane basa rakakura ravanoita rokuti ivo vonan'anidza basa riya ravanoita vakati chero zvikazi mwana ndiwo munhukadzi hazvina kana mhosva zvakafanira. Watozombotodziva wati vanhiva kuno umwe wati wakati hakuna chatinoshuta nokuti zvese zvakambakwana. Ivo mwari kwakutopupura asika Adhamu ari ega kuti ndaona kuti Adhamu uyu paagara ari mudumbiririkiri pane zvinombaataridza kuti ari ega hazvina kufana. Pakutsvaka takasisira iye pakubati potse ndatini chaita kuti uyu unzi wakakwana ndezvokuti mwari womusika wakatanga wabvisa chinhu paari saka azomuumba wamunhu wakadzosera pachabva akati chinhu ichocho chinodurwa kuti chinhu chimwe rugare. Saka ndichabvunzwawo kumadzibambo kuti isusu tine chifo chatinacho chinodawo ndochiruka ndinoda kutanga kusana nawo
madzimai aya akakanawo ane basa rinokura. Ndinaro vanoenda kubangi asadza asi riri munguva inoti chibatiro chitogara pasi rinotora nguva. Une dumbu raanokwanisa kuteiteke dumbu raanaro rinomunetsa kugara nekuzozonokako ange rakepi kugare vakuzoti vaida kutora kuna tembo kuti imi musashupika neshoko repfuma nokuti kunyange mubhaibheri mukasaziva kuti yakarehwa papi mungatsvaka bhuku mukarishayiwa asi irimo kugare. Nokuti Jakobo achienda kunogara kuna Labhani achindogarira munhu makore manomwe. Munoti imimi denaka mukaweka vhalo yemakore manomwe munhu iye akabhadhariswa mari. Imi ukazi mombe 5 kwakuti baba acho anodhura. Wakagara makore manomwe achishanda pamunhu every day. Inonzi chiri 7 years with half labor. Wakabhadharwa mari. Anga akatora 7 years idzodzo akagara pamunhu akazvinoda kukuchacha zvinhu zvinowaita 7 years. Umwe musi kutora vana vabheka vaya aikonewa kutora vana vashere vaya aikonewa mari yacho yamukurira akatiya bambo dadisi kugare. Saka ngatiti unochacha pfuma yakuroora paniro yake inekuanofanwa kuiiaaao kugare. Ini ndati isu tinondochacha pakutondohunzwawo namai asi tochacha zvinowanda nedzabambo. Taura ng'ombe yamai yonzi kugare. Ime iyoyo yacho imhaye iyoyo kuti idzoswe ibviswe ibhadharwe kuno ingetiita matare. Andi mai nabambo anochacha nawo kuchacha mwana kuti mwana wadi waroorwa mai pakunzi pane ng'ombe yavo chi imwe mwana waroora uyu chaanokonera kubvisa ng'ombe nechekuti chifo chakatobva pana bambo nekuti ivowo mai vavo vari kutoda kupiwa imwe havasati vatoingirwawo neyavo kwavakabva. Saka zvinotenda nezvekuti mai ava vaifanirwa kusisa kuti atoda kureva kuno uyu madii mati timotanga tagadzisai kuti avo tipowo vasununguke. Ino chavanotorejera ndechekuti sika panapa murau hatitenderwi kuti tibvise zvienda pamai. Ndatinini madzibambo iwayo ndo anotouyawo ogara pabhesi pakudzidzisa vapedza kudzidzisa pakuropafadzati pasvika pakumwa ivo vane mhaka dzemai isati yabhadharwa. Pasika kwakusarira kuti atazvika yakawanda yasara ivo vane ng'ombe dzisira kubvisawo pakuya kwakuti wedzera zvimwe ivo vatokangana kuti shoko racho noumwe unendaa unomwira kudii kuwedzera zvee pamusoro peiye inotokurovesa zvee. Izvo chaita kuti zvidarure zvekudaro mukaverenga 128 imboverenga 128 Roma 128 waRoma mazwi makuru pa18 kurashika kwaHedheni 28 sezvavakanga vasingadi kugara vachiziva Mwari akavaisa kumurangariro wakarashika kuti vaite zvisakafanira. Amen. Vaitaita ndechekuti vanhu ava chavaitisa ndechekuti hatimatoona zvinhu hatikuti haatochimhosva unosumuka kutotora zvoumwe mukombe wamwira ane mhosva kare pakutondowedzera umwe pacha. Chikonzero chiripo ndechekuti iye haana kumbozera haana kuziva Mwari uye haana kana hanya nekuti zvinoda chi matungazodawo kubhadhara iye hachitombodzidza asi Mwari pakuzodawo kubhadhara haiti nhau yokutira kumanga akazoita sokutari nyika yese aitaferikira kukonewa imwe nyika yese kuramba achiti mukabva pangu moona pane imwe zina kudzika moita zvepangana moona pane imwe zina kudzika kwete niyo yakamboita fikiri yakafanana nei inimiwo musoro wakunesa kuvanhu kutaura kumurume une zvinodiwa mumbazvo munokangana kuranga
uno zveka zvinanda zvawo sezvenyiki musataurisa tati imwe yenyu kuti imi musakayoda kuuya kwamuri timutanga inada inoda kuinda kwamakabvawo zvakangofanana neshoko razi nazvishoko vachakwaya kwai mai kutaura mai inini mai yangu vosumuka veida undovharira kumusoko mbiri komupasha vakutosvika vakudii vakufireyo rugare kuti vosumuka kubva pandiri pakufarira kuti regai ndinogara kuna dhorika nokuti ndiko kwakafanira votogara kuya kwakurerwa inini ndotoonekwa semunhu asina chii kune ng'ombe yenyiyo isati yauyazve yamunototi mukafa munoidzokera kuwedzera matambudziko kuuya kune imba iyoyo kusimbogara kwenyu isu tisu tinoda kutondotirwa iri kurambwa nayo ndokomoti ugare ndokuti nini iro shoko rati tiri tsamba yakanyorwa tsamba iyo ine manzwa anoverenga anoti kana anotarisa anooneka mukafamba murodhi kana muchiinda kwamutare muchangobva apa pana pati pakufa inombati 60 bhechinafu hamuindi kunosvika kudayo kutarisa muri penepene kuita zvokusuya meso kuti muone zvipakanyorwa kuti munotoona muchidarika muri mota 60 chi nokuti manzwa acho anoonekwa isusuwo ngatitsvakewo zvinoti kana tikatarisa mwari ari paari afarire kuti zvokwadi zvichiita kuti ndimondogarawo nevanhu pasi ava ndainda ndikambondogarawo navo ndikapedza hangu mazuva rugare nokuti ndakamboverenga rumwe rugwaro runoti zakee wakafamba nezviri wazoti jesu unoyo zakee kwakumanya kusaka kuti ndaita musuku usingagone kuonekwa iregaindimaiinoona kuti ndakasangana naye saka pakapira pakuteyaia jesu haana kuti zvakwana zvaaita zvokupira mumuti andiona akati tuya uno nhasi mumba mako ndo mandinondodii chikonzero akaita zvakaonekwa najesu akaona zvokwadi uyu unondida rugare ndakaboda inini kunyange vanhu vakagara mubazviya munopimana munozwanana mega kumbati magariro akaita vanhu naivo vanhuziva baba baba vachiziva mai kune umwe munhu wakamboti boziva yaya nguva yasinda kundorima mukadzi waiziva kuti murume kana tikanga tosvika panhau yemari haatsukunuri ndeyekutoteuka kuti vari kuuya ari kuti atore dhorari yarataurwa kuti rinoda kudii saka musiwo yakawanikwa iri pachena akati zvikwadi tinoshayiwa ndinoshupikawo nokushayiwa kana chipunu chokupakurisa muriwo imimi ndichimbotenga wangu kati kachipunu zvaita dhora for 2 mbewu zvimai mwana atiredwe ati mbewu ingapoteswawo ere nedhora zvi nedhora rere nokutoti ndatotora dhora ndotenga zviri zvingani ende ndiye nhasi zamba aguma otherwise wati waupenyu hwese nokuti chipunu chinodii chinogara murume mukasa titifai hadabodo saka hanotaura zvezvi murume ura kuti utore mari apa unoita sekuti zvingatorikwa ndotoramba naizvo zvashinga iye mukadzi woona kuti ziso rinenge rakatarisa kumari iyewo kwazvo okutora chi mari murume mari yangu uye mukadzi shoto kwaizobuda pazuva kumai awo murume akakanganwa kuti panze papane vanhu vanga varipo vaivaka murume nekuda kwokufunga mari haana kuziva kuti panze pane chi zvevanhu zvovari panze vanovaka akakanganwa akumaabuda toti akati zikanei mukadzi watoona kuti ababa yakambashira akutoseka kwakudira mari yenyu apedza manje ndinokuchiona ndakangana kuti pano pane chii pane vanhu iye wapedza watoona zvokati ndida kutora shoko rekuti dzidzaro memene kuziva kugara kwenyu kumba kuona kutimudzanaekana kudhora nayo isingagoni kugodora iye wakaona zvendaita zvinonyadzisa akutiteuka akufamba kuina kuvarume vaya akati varume akamutengeza hamusashukuka
Zatia, napenyo shiri. Aitoti mukati kuya uno. Kupinda mumba ndinyadzisa atokanga nokuyedia kuna simanya. Pakubana kwipa wandinyadzisa kuya uno. Osika mumba pakupana mukati. Anotora asini unhendeni watu hapo mageme nzopizwa. Makabvisi mageme nzekaro mukati. Mashiwa ngumbe kutene. Okare. Ndachidiri ngwazira. Masimai hata maona yese wo manyira kuchitora ngazatenda. Naye vatara kuti hakuna zvinoitwa ngasimbaziva zvishua. Pamusangano panoshupa. Pamusangano panoshupa kuti tikadzika pamusangano zvakanweya. Hakuna anoda kuiswa benzi uri panapo. Esi nguva inorebesa nokuti pane tsika unombazi kana uri mukadzi nezvakasimirwa zvinombaziva nokondizvitwasa. Vamwe vanofarira kujaira kuseka kuyapa kukuti kana mukakanganisa kutanga muti vakashama zvakatidiyawo. Asi kana vapanapa zvoda kunzwisirebe, kana vapana vakuda kunzi nevazambi hadi amonerwe, kana woendesa sadza kumadzibabako roda kunzvipfugamidzi. Hino kwakufunga kuti ava vanhu vodaidzira panapa kuti nyama ichipo kuri kuti tiambe zvekoti masikati tobika sekugamira zvinopuravetira vakurongedza kuti kufunga kuti vese ndakanga zakuona nokuti nguva ndiona ndiro dzakananikwapo tichidakikousani ndati azvokwadi vanhu vachiri pano. Asi chandishupa ndechekuti ndiro dzaiswapo ukatarisa vanhu varuku haangaveri nguva kakana ndiro dziripi vati atondozvionera mberi. Pandinondoti kana usingadi rega apamazera zvokusangana kwenyika kwamunongoti mukasvika ndotacho kugamai kugamai uwe basi kana inokonera uno nopa inokonera inoikonera ndekuti unoda kubhodhara uya unonyunyuta yekurasa kwamba yacho iwo asina kurayira vakambotasa kuiaaane rwisikana rwazara kana mukadakuda mutoti nendiri mainda angumamira tataenda ndozvine zvaita ng'ombe yatirwa kwakuinda kumunhu usina hanya nemunhu wacho nokuti madzimai mukaatasa akagarapa musi waakangoita mwana waapamba wakatorudza interest kumurume ukama hwake kwakufurira kuti namataisa vana amakakudzawo kama kumwana mauya varipo ina makazowawa namakanyiri mungadaiti wakaitapo ndotoda mwozita kune vamwe anotoadiyauzetinamuzone mukasvika koko kwatinoenda kutinotamba tiru makuseni mukaenda kuzvimatombozvo munoona pane cheni yevanhu inobva panapa kuinda pabambo mhiru yevanhu vakafugama vachikumbirana. Imi pakutoona une nyasha wamudawo nemwoyo wese ngatitendiwa napamba tidi tigare imi cheu yayo wakamuda pakika ushamwari nemwana ndakati namadaroso matii yayabasa munhu akanga ari pakakatofe yapaini pabasa basa racho rakafana nandaimeda yadi yapo makona kuti handingasana ndizvisukwa nemunhu wese ndode materera shoko ravo machafarati kana munofunga kuti pakaita bope zvikanzi dzedzi kuti vana vachitarisana nebope rinoda kurwirwa
vangati vangani vanoti baba penazo orova ineni ndati mashandiro angu akashata nokuti ndakashandiswa zvisina mubairo nokuti musi wokudzimba unodzimba pakamba unopuwa penjeni masharuka kinda asiri ndobvapo notobva ndisina nechiro asi uyu ndakamitia basa chandakanga chiita kungoshandiswa ngokuberekesa hama dzenyu chazishandiswa ndovanhu vamasagaria emunozonzi anyangana mati mwana huu ndizvo esi baba acho kana vachaonekwa ndakambotaura nemunhu usingaiti hanya murume kana chachiuya pamba zvopadinga zvidzidzo vanotambisa vakafuda munhu vachiinda kumunhu kumba andotarisa kudaamashanga kuti mombe dzichaona chekudya here kwakadai mashanga ari mumunda wodzoka nokuti vatotaura nichambonotarisa kumashanga kuti mombe muchine chiri here mumunda wodzoka muti titambire rugare hafanei nekuti hapana chakabatwa mumaoko asi zviro kwazvo zirai kuti murume unotombokwanisawo kudzoka pamba murwere wakakosha kune vamwe wokuti zvino akabuda pasiti haikona kuti avatamba nemunhu kubuda achiti ndeda kuda padhuru padoro anotozoudzwa uzi padhuru rapera riri kwamakondo vosvika kwamakondo uzi rapera pakuti havade magura makadaiseri kwani vachovaka kwamatondo atosvimba oona kuti ndikwazo kubva kwamatondo kuya unokazvichaiti andasvibirwawo pano vakati chiti vatai mangwana makuseni inofuma zvechizikome ati andakazovata pano chiri karipotambe bhizi akutorowase akundobuda wanga mutsinzwa anozodzoka pambapa laaziki mbiri mumunda hamuna chaitwa unakuita zvekundoti chidzoka yekumunda mungo yamushe akuti inini uri wangu chipfuwo kwai chipfuwo rugare dokoropa tunamba imi muri mwati yedu yakanyorwa mumwoyo medu inozivikanwa nokuravwa navanhu vose imi muri tsamba pane pamwe pandakaona kuti akashandirawo nyika inoda kugara yakaenda makambotarisa rimwe dambudziko redu oda kuti nditerereseke munhu unosumuka otaura ari munhu umwe akubati kare dame angewambandi asi nyora kuti zvinhu izvozvo zvisina kuitika nemagemezi awo ndingamba abvisa ndikapisa ati wati ndinobvisa magemezi ndikapisa kana kuti wataura zvataurwa zviya uchiri mwari rugare nokuti kana tikanga tichiverenga rugaro inototi makuna mambo wakavimba akaudzwa nzi iwe unotofa chinaire hako chi iye kwakusumuka kwakufukama kwakutema kana mwana isaya wakanga watumwa kwai usati watombobuda dhidhi iroro wakadzokazve auzi ndanomuudza kuti hazvaita makore akavedzerwa amangani rugare newo wabvarura magemenzi uchitinyorai nekuti kana zvatokona kutotaura kuti mhiko yatenga haisisiri yamwari iwe ndiwoiita kuti zvizadzise kokubvarura chii kuti ndakaona pakambonyorwa mhiko wakati ai musaenda kuhondo munondofa rugare musaenda kuhondo munondodii munondofa wakataura wakati ndakazvitaura kare kuti uyo haana musi waanoprofita changu chikanaka saka musungei misepi iye akati zvokwadindisei mujeri
kuitira kuti mumba andofa mukodzoka mondisungura zvatosatora zvadi kugara ndiri kuda kureva shoko rinoti ngatiite chinhu chimwe nechimwe chatinoita tichiitira Mwari. Saka ndanga ndichitsvaka kuti tsamba rati takanyorwa tsamba inoverengwa, ndaida kuti tese tive tsamba inoverengwa. Asi baba, kana toenda kumamusha uko ngatitarise pamafaira aya atakapuwa namadzizezvara tionewo here kuti imwe iya yadi kuitira kuti kana toda kunewawo zvedu tigoenda kundodzirira tisina mhaka yatinozvipa. Tinganakirwa nokuti toororerwa pakubuda ziso kuti aini wangu mukwasha kapapapa kuchitobheta chero ndikafa havo chero vakasauya hazvina basa vasati vandipa zvinhu zvangu makuda kufa mapiwa vamwe wakafa mambo vavo